kwatemberere kana kuti kwazimunya. Kwaitika chitiko chinokatyamadza mhuri yeZimbabwe chemukadzi uyo aonekwa achizvambaradza kamwana kane 10 months. Mukadzi ane 30 years achizvambaradza kamwana kake kane 10 months. Saka zvimwe vanhu vacho vari kuti mwana wake here kana kuti mwana wangu munhu. Mwoyo wayo wakadero naye munhu wechinhukadzi anozvambaradza mwana aneka dane 10 months nezvidanda zvishamhu zihombe hombe. Saka kana usati wazati pano pa YouTube channel yedu tinoita nezvei, gara wa subscriber, wa like, wa comment panapa tinoita nezvekukuzivisai nyaya dzakasiyana siyana dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe dzichisvika zvakanaka dzisina wadzino affecta kana kudii. Tisi vakomana vanofambira nyaya dzacho, nyaya dzenews nega. So nyaya nhasi ndiye yakaitika musi wa 11 October 2024. Mukadzi akarova mwana neZishamhu zihombe hombe achirekodha video. Saka video iyi yakazoenda viral, ndobva mapolisa ati aiwa zvinoita chaizvo zvemutemo, ndobva asvika akabata. So mukadzi uyu anzi ari kutofariwa nekuda kwekurwa mwana wake neZishamhu zihombe hombe akazvambaradza kamwana kane 10 months. So ndiudze mucomment section kuti munofungei nezvenyaya iyi yaitika kwazimunya kana kuti kwatemberere kwamutare. Munofungei mucomment section umo nezvaitika izvi. So kana uri kunyaroswa pano pa YouTube channel, gara wasubscribe zvakare, tiregaini kuradze video iri so that munowane full information about zvakaitika musi uyoyo. Regaini play ka video kacho. Thank you so much for watching this video. Ndofunga maona full evidence zvakaitika kwete kungoti ndinotaura nemuromo. Panapa ndinokupai neevidence yacho nani izvinhu zvakaitika. Saka gara wasubscribe kuti next pando posta next video unochiziva tichii chinenge chichiitika. Thank you so much for supporting us. Don't forget to subscribe, like, comment and share on my YouTube channel.